This is the information that I got. No, mumwe wacho lawyer wacho ndatenda naye pana andichiudzwa. And knows munhu andita sei. And so if anything, vanoziva pekutangira. Iye wacho atiudza vakazomubvunza. Anosara achivaudza kuti no. Ndiani. Saka I'm not going to divulge because ndinenge ndablowa cover. Vanhu vane tsitsi neni. Haasi munhu wese paunoplanirwa ivhu anozvifarira. Vanogona kusandidefenda fine. But kuti kwemwoyo wake anoziva kuti zvaakuda kuitika zviri wrong. Saka if anything happens to me, my lawyers will come forward. Ini munongondiviga zvotopera. Because naiwo kuti muchavaviga, saka don't worry. Tikatya kufa, vamwe vanofa vasingaorewe nemakateuza oro nemapoliticians. Unotongokachidzwa nemvura ukafa, kana kutongokachidzwa nedringi rikaenda nehuro isiriyo wotofa. Saka if I'm to concentrate on nhau yerufu, who am I kutiza rufu? But where I'm happy kuti kana ndikazofa ndine zvandasiyawo ndaita ndamara ndofa zvangu. Vanosara vachisimudzira odini osimudzira. But people must know that when they have power, they must be sober with power. Power is temporary. Whether a power mari or a power anywhere kwauri is temporary. Hapana aimboziva kuti gushungo vanogona kufa vakuvhotera opposition. Hapana akamboziva kuti vanda vaningi sole pavakavamba party vanogona kuzofa vasisiri mairi. Hapana aimboziva kuti vamunangagwa kutiza kwavakaita vachijamba border vaitozodzoka kuita president. And hapana aiziva kuti noho pavakamirira vachiwenga paairport vachida kuvasunga vachatadza kuvasunga vakatozotambwa ivo ndivo vachiwenga vakatozoita vice president. And hapana aimboziva kuti vamugabe vachashanda natsvangirai. Mushure mekunge tsvangirai atomborohwa akazvimba musoro kuhaifiridzo, but akatozoita prime minister. So anything is possible. Inini handibvume kudhakwa nepower. Bozi ndoriziva kuti mangwana rinogona kumuka kunge risipo. Ndatitorisendera kukomiti ndichitorira. Apa ndatova card carrying. So vanaro itaisobva komana rinongoenda iyi. Hapana aimboziva kuti kupe paanga akagarira kuti ndini legitimate president achatozotadza kuita president wepati yake. Chamisa atongotora chinhu atoenda ono. And hapana aitomboziva kuti kuenda kwakaita biti naWorkman muve vachitombotuka tsvangirai vachatozodzoka futi kuMDC kutoita maVP. Vakanga vari maVP vachitodzingwa imomo. Saka zvino hapana, regai kudhakwa nepower varume. Ndikukutaurirai power. Whether muri kuruling or opposition side musadhakwe nepower. Vari pamusoro apo muchagona kumuka muri pasi, vari pasi vachagona kumuka vari pamusoro. Hazvizivi kamwe. Takatombodzingwa tikatozodzoka, tikadzingwa futi tikadzoka patadzingwa. Saka hatizive kuti todzoka here uri handite sei. Hatidzoka.